So but why ana Roman Catholic ana Seventh Day ana Methodist tisina vanhu vanobudisa mademon tisina vanhu vanoita zve instant healing kusina deliverance even pouring oil mumsoro. That's why I bought this suit. Inzwa chumba. And then when I got there manje, and also that I was not a VIP because kwangu na Kuda Tagwirei na nani sikanda kuna garage. Sikanda ndiri ku VIP epovo. Waza mjuice so. Ora mwana mambama. Ndara mundu But that was our size. It's only that is not the man of the moment now. Okay. So the man of the moment is Mirakopo. Okay. You know, I always get the honors of being spokesperson for people who don't appoint me to be their spokesperson. I think it's because of it's because of it's because of garuliti yakatarwa na Apostle TF Chiwenga. Ana Chiwenga yanimbofa ndakataura zvakaipa nezvake because dzinouya hondo dzacho handikunyebere. But I think Zico is a journalist. He comments on doctrinal matters. Whatever gives Zico $1 is what he will publish. At best, he's a journalist. He's a journalist. Journalist. 24 minutes before 9 a.m. is our time right here on Capi Talk 100.4 FM. Harare's Heartbeat. As always, on a Tuesday, we get to discuss what's happening in the religion side of our world. And we've got Zico in the studio. Good morning to you, Zico. How are you doing today? good morning, how are you? Oh, doing good, man. Oh, you're looking smart. Thank you. I'm looking smart, yeah. Yeah. Makupfeka masutu. Makupfeka masutu kutamba nemaprofita here kana kuti china iziko. It means the prophets they are Oh, Zico. yes. Let's begin by talking about the Everton Mlalazi event. What was your take on that? Yeah, I attended there and ndakapfekera suit. That was my first time wearing a suit because what had happened is Nanda invite as a VIP. Iwewe VIP. VIP. Saka kutuka on social media kunobatsira. Yeah, sometimes invite as a VIP. Okay. So how was the event? All right, I'm going to get there, but that's why I bought this suit. Inzwa chumba. And then when I got there, and also that I was not a VIP because kwangu na Kuda Tagwirei na nani sikanda kuna garage. Sikanda ndiri ku VIP epovo. Waza mjuice so. Yedu mlengi mbagara machair imrainbow. Na VIP chawanga agara machairs ri. Alikata negadzirwa yanisirwa nematable. Saka hey, ngoti akomana chingoti important person, but a very important person. But how did the event go? The event was well organized. I think it was well funded, and they had a 100-piece symphony. And I got this as my. And I got to understand what is their vision, because this is a group from SDA Church. So instead of kuimba ma acapella all the time kuma concert kumachi, we want to revolutionize the way that we present our music as well. Saka the sponsor ana Kuda Tagwirei and ana Everton Mlalazi, they had that vision, and then they created Group Rons Divine. So they were celebrating their 10th anniversary, and they were singing my songs, our church ma composition, and then over some instrument, and they sound very, very modern and exciting. Kwang Tornana Capi Talk, I wonder why they didn't cover me, maybe. It's a very important person. You know what I mean? So I think the phone also shanda. But overall, I think I can rate it 10 out of 10 that event. But Zico, unengwaje chikuzoti 10 out of 10. No, the music itself was food to my soul. I didn't eat anything. Ouch! And I'm a guest artist from abroad, Anna Vashon Michelle, this other lady from America, I'm forgetting, Anna Anatolia from UK. Everything was perfect, I can tell you. Ukada my lighting, stage management, my events planner, na Kelvin, the wedding planner, my producer, na Nejo Nyangombe. Everything. So there's an issue that has also been going around on social media. Prophet Freddy
versus Prophet Magaya on the healing aspects. What's your take? Yeah, there's a video which was trending. Muna ndizokera kwa Magaya unoporera ikoko. And a lot of people, I think they actually got it the wrong way. Because zvaka create a picture kutange Freddy ari kuramba kuporesa munhu anoporeserwa ikoko. But what he was doing, he was actually revering another man of God. Yes, okay. Kuti no, he still can do it because vanhu zvavanoita vanenge vachisempla vakabva pana prophet Jehovah vati rekani mbonotry kurukurira. Sakanzi your healing iri kwa prophet and Magaya. Dzokera ikoko. But it confirms also one other thing. Unoona kuti maprofeti emuZimbabwe aneka specialization like. All right. Yeah. Kwa prophet Magaya kana uine chinhu chine zvekuita nemaronda iriko healing yacho ikoko. But my question now is, say vasingadi kubuda pachena kuti inini my strength is on this. Zvese vanoda kuita bambazonga isinyaya yekuzoda kungorova vanhu marere. Panozobuda ukafactor ikaka but nchikomba, you get what I mean. Okay. Ndikuti vanhu vanozorasikira handisi. Saka hauzotaura kuti teaching yakasimba kwa prophet Makandiwa. Ukadaro ka vanhu vese wapora vanongo vazopora ubva wadzokera kwani kwa prophet Makandiwa. So you would rather the master mama iwo ndonotamba nema prophets akawanda. Ndo ndikataura prophet undudza kuti uye simba rake rashi. All right. Prophet Makandiwa teaching and inonzi teaching and it ne yatinoti national prophecy. Ma one on one avanyanyoshanda ikoko vanozvigona but havanyanyozviita. Teaching and national prophecy. Dr. Ndlovu prophecy. Prophecy yacho haisema one on one. I prophecy inonzi international prophecy. Kuna na Kenya uko even mapresident eko vakatombovadedza because of how accurate and straightforward he is in that field. Okay, Vamagaya it's mostly healing. Healing vanosota. Unoona vanhu vaya vanenge vachishora kuti mukarumu kanozopindwa kachidii akanyatsorwara ukamupinda unonzwa ndapora. Okay, Jose Kuda Jose manje you specialize in miracles asinganzwisiki. Ekuti kana usinganyatsoona unofunga kuti ibidi. Because kwakuda Jose unowangoya munhu atingoti ndabva chinhu chine bvudzi mudumbu. Unongonzwa munhu achinzwa yanga asingaone. Unongonzwa munhu achinzwa yanga atofora atomuka. So his miracles and they are hard to believe. That's why tichiti miracles. So, for Kuda Jose, I had to go there in order for me to believe. A lot was said about him. Amayanga ngarwara zvokudaro ngati ndichaenda kwa Kuda Jose. Yeah. Akasvoti ndainstructor BP kuti idzike, ndainstructor sugar kuti idzike. Zvinhu zvaikutambira kokupedzisira unoziva kuma highest level. Yes. Even up to day it's normal. Yeah. Munapora ka? Azvinzwisisike sekutaura kwao. You won't even believe if you tell people. Paunoenda manje nemunhu wako ari kurwara ari pastretch akatonyatsobondoroka. Iye kana akumunamata munarwara mune makamubata zvinetini. Iye anenge achiti pora mwana wamambama. Ndana mundrova. Ndo zvanenge achiti. But we can confirm tichazoconfirma pauri kuita events yavo kuGlamis Arena. Okay. Prophet Freddy. Prophet Freddy vakanyanyowanda kuDomo. Domo get boys. Democracy. And mona. So vanonhonga tsono. Do you know to muZimbabwe Prophet Freddy vangona ngatori pa number 1 pakunhonga tsono chacho. Uku aiwa chimwe chinonhonga tsono uyo. Akaramba ndona nzani? Miracle po aiwa chonhonga tsono. Miracle kunhonga anonhonga. Asi Prophet Freddy ka ndati vasa size. It's only that he's not the man of the moment now. Okay. So the man of the moment is Miracle po. Okay. Hands kana uri content creator ka mina ndokudza ka trick kekuti ukango manya nema video a Miracle po unoneswa watone 30,000 views nema likes asingaperi because they are upisa. There is a question here on WhatsApp which says Zigo ndoda kukuziya what's your take on maparidziro anoitwa na Apostle Kapandura? Yeah, Apostle Kapandura, I even used to have challenges kuchechi kwedu kutsaya bosi ndokwatopinda. Bible rinotaura kuti your speech should be seasoned with grace. You get what I mean? It should be seasoned with what? Grace. With grace. So I don't think that his speech is seasoned with grace. Of course, vanenge vachipreacha zvine relevance in the church because muchurch munenge mine zvinenge zvichiitika zvekuti ndo vanomboparidza nezvinyadzi. Okay. Saka language iyoyo manje
munongona ere kuva invite paredio zvinonetsa ndikero so language kana ndamingoti language yacho haisi seasoned with what, with grace. If I cannot speak obscenities with my mother, with my father, with my dignified people, why should I speak it in the most revered sanctuary? So I think ndopane problem chete, but maybe ndozvawakadanirwa kuti asi kuita because ukasazvitaura zvichataurwa nani. Okay, so what was your take on the issue of Freddy and Magaya? Yeah, I just thought that men of God vanenge avoid kucreate hostility. Because dai vakamunamatira handiti paipai akapora. The narrative. Who was avoiding? They're all both men of God. Pane munhu akaenda kuna Freddy achirwara. Freddy abati it's better udzokere kwawakambonamatirwa kwaMagaya. Before. Kokana watadza unotadza ungotaura ndatadza here. No, why do you reface someone? Akana kutadza. Haana kuda kuzvitutumadza kuzonzi ndinzi ndakapenga kudarika Magaya because Magaya anotonamata zvichibuda wadi kudzokera kwazvinopera ikoko. So in other words iye ari kuaccepta kuti ini handizvipedzi zvinoperera kwawabva kudzokera ikoko kuzvininipisa. Aiwa usininipisa uchimbotenderedza munhu ka fact yekuti wataura tinacho kuti iwewe ndikuona kwamborapwa kwaMagaya saka wauya kuno kwawe kuzoitei dzokera unopedzwa healing yako kwazvakatanga because wakatombopora. But my point is kana iye undauya kuda kubatsirwa kwauri anditi I have my reasons why I have not gone back where I started. Why are you pushing me back there? Ndakangotanga kuenda ndaumbouya kwauri ndakatanga ikoko ndakubva ikoko ndakuuyawo kwako wakunditi dzokera ikoko inini pandafunga kuuya kwauri pane zvandaona zvandaziva zvaita kuti ndisadzokera pandakatanga kumboenda. Iye Freddy womanya handiti anga ine mareasons ake ane zvaakaona zvaakati no iwe dzokera kuchechwani kwaMagaya because the first time the guy was actually healed but I think munhu anenge angangomhanya ari kuti PCA zvakanyanya panguva iyoyo and then men of God vaona kuti no this might turn into a petty talk in town kunzi Freddy ndiye akaporesa munhu rega ndimudzoserechi ikoko asi manje munhu akasazonopora kwaMagaya patinozotangachi kuti animaona manje zvamuda kuita izvi. But at the same time there are two things. Let's also look at an angle yekuti inini ndiri kukudzorera kwawabva because handisi kuzvigona zviri pauri. That's another angle. Handizvigone dzokera hako kwawakatangira ndokwazvinoperera but handisi kuda. I just want to protect my pride yekuti handisi kuda kuvhura muromo wangu nditi handizvigone ndoda kuita kunge zivi ndiringokuti dzokera kwawabva. Tinashe aone kuti kune kuninipa here mukati mekuti kwakamborapwa kudzokera. You get it? In personal I would think kuninipa. But in personally kuzvininipisa oro even nyango asingazvigoni ndo inonzi wisdom and that's the family chiuzi that anigone. There's a comment that comes up on WhatsApp. It says hanzi munhu aida kuedza maprophets. All right, you wanted to try zvinoda kuti iwo wakanditi ndapora ndoda kuendawo pano mumwe ndinonzwa kuti anononditi ndapora were obva wasvika panouyawo kuti dzokera kwawabva. What does that mean? It means either zviri pauri handizvigoni kwawakabva ndokwazvinogoneka kana kuti ini iwewe hausati wapedzerana nemunhu saka handikwanisa kuita anything. I think anenge angangova refer kuna specialist. Specialist Magaya anmona plus nekutsvagawo interest because Magaya is a big shot guy in this field saka ukava on the right side with a big shot seminarasati Freddy. Answer, but why do people have to continue going back? Remember soldier love ainzi ngaadzoke. Isn't it healing permanent? No, healing is a process, Tinashe. It is a process. No, you're addressing the listener. It's a question from the listener. Healing is a process. Ndoza kuchiona aupiwa periods 1 paunoenda kuclinic. Ungadai uchipiwa periods 1 ubva wapora kana 1 injection ubva wapora. Vanotoita inonzi review Tinashe. Kutori ne review. Kodzida zvimwe zvirwere zvatoenda kuchipatara zvisingatopore zvinoramba zvichingotreatwa uchimbodzoka kucheck up uchidzoka kucheck up because munyika matiri mune zvinenge zvichitirwarisa ende unogona kuporeswa but wodzokera ku same lifestyle kuita sei iri kukurwarisa. Saka munhu kana kuti faith yako inogona kunge yatomboita sei yatombodzikira kana kuti vamwe they get sick because they put themselves in a vulnerable position yekuti Satan anokwanisa kumendla nemiviri yavo saka unogona kunge vachinamatirwa but they don't go and correct the lifestyle inoita kuti vaite sei varware voramba vachita sei vachidzoka.
We have to go back to the Everton Mlalazi Mlalazi. issue. There is a comment and a question. Tibvunzire Zigo kuti this movement yana Mlalazi and the team, are they still SDA or they are slowly deviating and trying to introduce Pentecostalism within SDA? They are not trying to introduce Pentecostalism within SDA. You know, I always get the honors of being spokesperson for people who don't appoint me to be their spokesperson. I think it's because of... it's because of... Ziko chidoro wadeso phrase, got it? Chiflawa chiparecha. It's because of garuliti yakatarwa na Apostle TF Chiwenga. You understand what is garuliti? No. Okay, you Google on dictionary. You know, anyway, Chipotudze. this is what I think. Define Yana Everton Mlalazi. It's a group ekafana na Zimpraise. Nana Zimpraise, it's an affiliate of AFM and Ana Zayoja. Ana Joyful Noise. They are all affiliates of certain churches in my church. But Angorima group anozikano majority of the members or the founders, they come from this church. Skandosh Nita Define. The majority of the members, they come from SDA. But Anatolia Wananozo, probably they are not even from SDA. Or Mama members, they are not even from SDA. So they are just creating music just like any other artist, but so acknowledge Kwavanita say Kwanoba ku SDA. Saka is affiliate SDA. Vanomba ku SDA. All right, Saka upon correct up away to affiliate. Yeah, is affiliate SDA. They come from SDA. There was also another issue about evangelist Trimon Paringa, who said why he doesn't insult other men of God. Dzinoremanjuka mazima treza social media ukatuka vanoya vachituka inini pane vanhu vatozvipira ndimbofana kadeni kana kuita nasi nawo ana chiwenga ya ndimbofana kataura zvakaipa nezvake because dzinouya hondo dzacho handikunyebere. But I think this is something that we are also going to talk about, which is in that same line. Prophet Makandiwa manje on Sunday vakazoti inini ndichida hangu ndokuona vanhu munenge muchituka vanhu munenge muchinyomba kuri kunzi ndada hangu kungoti ndakapona munyaya idzodzo just 24 hours hanzi ndinge ndakuundurai hanzi wakamboona huku ikanyatsoundurwa nemunhu anogona kuundura inoita nge unoshaya tange nemakushe here kana tange isina inoita nge akaberekwa yakaita sei yakadaro, which means kuti iwe paunoti ndada kutuka Prophet Makandiwa kana ndada kutuka Prophet Ubed Angel kana ndada, you should be so strong enough pakutuka kwacho pekuti kuchaya army remafollowers avo richakupa backlash, so you should be munhu warichi saka probably evangelist Muparinga ikoko anenge asingade zvawo asi he gave a reason. Vakati men of God, they make mistakes, especially the elders. So my mistake avanenge akaita, instead of kuti ndivanyombe, I learn from those what mistakes. They are actually an advantage to me because I no longer have to do that same mistake that they did. So treat those mistakes that they do as learning curves for you. You don't have to learn by hard knocks. Someone already failed those hard knocks. So you chako wangwida say wango learn that prophet wakambokanganisa pakati, prophet wakambokanganisa pakati. I no longer have to do the same. Yeah, but kuona uenda pa streets social media uda utukaziya kuti wakasimba. Amiracho manje kane followers ava. There's something that I also picked up on to do with the religion, to do with evangelist Marufu. Yeah. On why he was talking about traditional churches are failing to perform miracles, but proclaim that false prophets are being able to do so. Yeah, unoziva zvinotondinetsa. Ukaenda ku Seventh Day, ukaenda ku Roman Catholic, kunana Methodist, kunana inozi dzimwe dzacho Anglican. Avana come out aibude kuya kwe. Come out. So does it mean that these prophets now have more power than the true prophets? How? Because he's saying that kuma traditional churches, they are failing to perform miracles, but they are proclaiming that my false prophets are being able to do that. Are we then saying how are you saying that they are false prophets in church kwenye kusiku? Yeah, that's where the point. How are you saying they are false prophets in church kwenye kusiku? And rupaonaka pakuti traditional church atataura they portray themselves as the bearers of the truth, as the remnant vane vatsara nechokwadi chacho. And then my prophet, let's say Pentecostalism, apostolic sect,
handiti ndokune uchinzi ndo vanhu venhema but vanhu vari kunzi venhema vacho ivava handiti they are performing miracles, they are seeing mavision, vari kuita maprophecy zvakataura mubhaibheri kuti nemazuva ekupedzisira vatana vachata sei vanenge vachaprofita madzimoni achata sei achadzingwa so evangelist Marufo vaibvunzwa manje naya murambo wemasinhire kuti konei munomu muchechi munomu tisiri kumboona vanhu vachidzingwa madhimoni ndio mu7th Day Adventist wabvunzwa kuti munomu handiti mune mwe mukadzi akanzwa chinhu chairira pamusoro pemba apo aya kuchechi pane chinhu chikurira haana kuwana help apa azoenda kumapostori chinhu chairira chikaita sei chikanyarara saka chii chiri kuitika zvirati kumapostori kana kuri kwenhema asi kune simba rakawanda kudarika saka mubvunzo iwo wakawaremera ngatimbotora makosi tinashe why matraditional churches asina simba rekamauta, asina simba rehealing, asina simba redeliverance, asina simba rekunobvisa zvikunzi zvekurira kudzimba dzevanhu? Is it kuti havana simba or they don't believe in showing it out? It's never been exposed. Pakabvunzwa mubvunzo uyu zvikanzi naevangelist Marufu hanzi tinozviita but tinozviita under closed doors. Zvikana murambo wemasinhire poshaya kana runyere kupe nekuti Jesu paizviita paita mukurumbira munaita kaprofesa mukurumbira wakapararira. Chandoziya nchoti kubaptism kayakuya pavanoenda navo kumvura baba ndobonoona vamwe vachimanifesta and then vanonamati kunobhabhatidzwa chako chaku7th ndakaona vamwe vachisvikirwa ipo baba vanoti asi manjuzu I don't know because mune manjuzu angopinda mvura. So but why ana Roman Catholic ana 7th Day ana Methodist tisina vanhu vanobudisa madhimoni tisina vanhu vanoita zve-instant healing kusina deliverance even pouring oil mumusoro zvinonzi kana arwara munhu endai munodira mafuta, it's not even there. I think don't brand churches ita kuti why vazhinji vanoti dzisu vechokwadi vachinyanyosimbira pamuromo ngepinjesi asi venhema ndo vari kuita mabasa acho aitwa naJesu because vanhu vanozodanza ava chakakosha ishoko ururwara shoko chirwara Jesu akasina kuva shoko ka Jesu aita kati shoko obati healing oti shoko obati miracle oti shoko manje mukati shoko after shoko inenge yato shoko festival. Anzi mapostori, that's a comment. Mapostori ndiwo anogadzira zvinhu zvaanoti anobvisa. Aiwa ione ngori mu7th Day tinashe zvotozoguma watoenda kumapostori kuti zvibviswe zvinhu zviri pamba kutozobviswa chairira saka kwakaisirwa nema7th Day ukabvisirwa nemapostori. That's what it means. So we're saying tinashe machurches angave nesimba rekubvisa. You get it. Zvinototaurwa kuti kana ari parwara ngatichedze vakuru vechechi vamudire mafuta apore. It's apore. But ava want to instruct a healing right now, be healed, and you are healed sometimes. Hanzi neBhayibheri, you shall tread on scorpions. Kurati muchafamba pamusoro pezvinyavada nezvinoruma. Makristu mazuva haasi kufamba pamusoro pezvinyavada, arongofamba pamusoro peshoko chete. So are we then saying kuti traditional churches hakuna mweya mutsvene? Are we saying that? No, we are running away from that. Tiri kuti traditional churches handiti hanzi as he walked so should those who follow him walk. Mafambiro aita Jesu Jesu wacho pakati pa the great commission akati endai munopreacha gospel chete handiti akati muchidzinga madhimoni muchiporesa vanorwara. Exactly. And shumba paakaenda ipa akusiya nyika iyi akatoti vachaya veko maprofets handiti enhema kureva kuti echokwadi atoripo already unzi achava kwenhema but it means echokwadi aripo achati gomo bva painda apa ende echokwadi they should do better than enhema. Papapiwa example yaMoses nyoka zadai but nyoka yaMoses yakadzimedza dzese. Saka zviri kuti kana maprofita enhema achikwanisa kuprofita phone number neID yemunhu isi tofanira kuenda a step further tobva tanoprofita house number phone number nechine aiwa dzigo kutopinda muinjini yemotikari omurwera machassis akavigwa. So there's a comment coming up on WhatsApp. I've been following that. Few seconds left. Answer for Methodist, go to Facebook page Methodist Church Harare East and check the prayer meeting how it went. In Methodist it all depends with the reverends. People are being healed. But I've never heard about public prophesying. Okay. Right. That's a comment from a listener there. We didn't know. Others are saying, okay, our time is fast moving. Deliverance, itoriko kuma traditional churches is only that havazviratidze kune inonzi charismatic.
ipapa tina chimanje kana iriko deliverance kumamethodist kumachurches havazviratidze but vachirakidza maridzo chete vasingarakidze deliverance. What does that mean? And Jesu are they selective? ndo patiri kutika ana Jesu ana Pauro ana chi vaizviita pachena hanzi zvawanzwa mumba urufana kuenda pamusoro pemba unozvitaura ende Jesu aibva ati usaudze munhu kana apedza kuzvita but vainzi usaudze munhu vacho vaita sei vabva vatope ndaporeswa kumethodist ndaporeswa kuSeventh Day ndaporeswa ku SDA vanozodza munhu kana arwara nemafuta then demons atiite zvekuti come out but pastor achipreacha demons anotobuda saka mapasta obva avatupa wafu kudarika Jesu aito nesimba rake aitoti come out. Just briefly Zigo because time yapera manje we have to go gentlemen but ndoda kuti ipedzise next week. Okay, great. We'll discuss more some other time. Thank you so much for coming. Thank you. Up